People, hello everyone. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chamunofarira, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chamunobata nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mumativi mana ose enyika. Nyaya yandinayo panapa inyaya inofadza, inyaya yandakanzwa paEaster apa kuti Chillspot family, Chillspot family yakavhizitira Chigudo kumbonoonana nekumbosheyawo zvavanosheya izvo nekumbomigirawo something, because tese tinonga tikuziva mhosva yaChigudo, kuti Chigudo akabatwa nenyaya yerape, akapiwa 10 years, ringe 9 years kana sukanganisa, but afanira kunge apiwa 10 years, asava ne9 years, aseva 1 year so far. Saka ndofunga muri kungoona picture apo, rinoratidza kuti apa pane vakomana vese veChillspot vanga vavhizitira Chigudo kunomuona, kumbotaurawo naye nyaya, because ndofamba kuona kuti DJ Fantan varipo, Levels aripo, Dr Ribe varipo, ya, nemamwe maartist andiri kuona, maartist ekuEpworth akaenda nokuvhizitirawo Chigudo, because upenyu, guys, hausi wekuti tinotamba tese zvakanaka, tinoonana zvinenge zvakanaka. Panguva yekudaiwo ndonguva yekuti unenge uchinyanyoda more, unonyanyoda more mafriends. Saka ndakafara zvisingaiti ndichiona Chillspot family yavhizitira Chigudo kujeri. Madays apfuura takaona nga vhidhiyo kake kaishaura ari ikokokoko. Saka tinongoti, mudhara, rambai mungori strong. Kana muine mhosvawo, sevhai makore enyu, asi kana musina mhosva, inokuti Mwari vachaita se vachakunyaradzai. Saka ndo nyaya dziri kuitika, ndo nyaya ndaya nayo panapo. Ndikuonese, ndikuudzei kuti ano Chillspot family yakaratidza rudo, yakaratidza mazilove, ndokuvhizitira Chigudo, ndokumuonawo ari kujeri kwaari ikokoko. Zvinova zvinhu zvinofadza, guys, zvinonakidzawo. Kana ndononzi ushamwari, kwete ushamwari panguva yekuti tiringoenda kumashows chete, panguva yekuti zviri kufaya. This is real friendship. Aiwa, apo apo pinda sefandan, Dr Ribe, Levels, makaipa guys, rambai makadaro. Musaite Chigudo chete, itisa even vese vamwe vanhu vachazosungwawo vamunowirirana navo, nevamwe vanhu vachazopinda pamahwanda ambe muchivabatsira. Ndo nyaya ngadidai. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti health, chivhitivhiti chisina maside effect. I'm signing out.